Sorry, ma'am. I'm sorry about that. Ninda huyo nenya gadeni mwana wangu. Vashitambo vakajara gadeni mwana wangu. Ndaenda kuti ndinowabvunza kusema adyara vachibva vatanga kupopota. Saka inini ndisati ndavabvunza ndakafonera sabhuku ndanzoti Vashitambo wadyara gadeni mwana wangu. Sabhuku vakandipindura kuti ndakatopa magadheni kare neminda kare. Saka Vashitambo vayare ndakabva ndaenda kugadheni kuyabva ndayara. Ndakudyara Vashitambo vayabva ndakanga ndichidyara. Ndobva vasvika vati mangwanani. Saka inini ndakaramba ndakanyarara bva vanditi ambuya ndozva ndichienda kutadzirai. Ndanchikumbira kuti tiende kwasabhuku. Ndobva ramba ndakanyarara ndichingodyara nekuti ndaizova ndikavadaira Vashitambo vakubva kare nekare vaingonetsa nenyaya yemuganhu. Kuzosvikira ndakazoti imimi Vashitambo isai muganhu pamunoziva kuti ndobva nogumira chigadheni. Saka ndapedza kudyara Vashitambo vakabva vaenda kwasabhuku. Vachibva vandotaura kuti ndozvandaita bva ndazonzwa sabhuku vakundifonera. Ndobva ndaendako kwasabhuku. Ndasvikako vakanzi Vashitambo taurai nyaya yenyu. Vashitambo bva vati sabhuku gadheni iriya ramakandipa ndanda kudyara saka wauya wazodyara gadheni. Ndobva ndati ndaridyara svika nasabhuku. Iwewe mwana wako akanetsana nemurume akaramba murume pana. Saka handitombodi kuona gumbo rako kugadheni ikoko. Ndikati kugadheni ikoko handisi kure. Kana ivo Vashitambo vane nharo ngavaramba vachidyara gadheni iro vanga vatisa kure. Saka svika ndasabhuku handitombodi kuona ikoko. Ndobva ndatoti inini ndakuenda kunomangara nyaya kunova nomangarirwa nyaya. Saka ndazogara ndakazoona Vashitambo yava kusakura gadheni. Saka ndazoona Vashitambo vachisakura gadheni bva ndafonera Mukwasha. Ndikati ndozviriko. Mukwasha bva ndakutaura naye nemaodhi. Akati imimi chendai munonzwa kuti nyaya chakamira sei. Kana zvanetsa ndifonerei muriko kwamambo ikoko. Ndo nyaya yangu mama. Mwana wenyu vakambonetsana nemurume saka ari kuBotswana asi pane zvavakugadzirisika. Asi Mukwasha ari kuKwantari. saka akati vachigona kunyindiyani masabhuku. Handichazivi nokuti inini ndinotomangarira kaiva ndakaona ari mugadheni mangu nokuti aizviziva kuti igadheni remwana wangu. Zvinoitika manje mbuya maita semakurumidzirwa ubvunzo. Imi munogara machikuita masabhuku. Uyo anogara masabhuku. Saka ne pamubvunzo waavava unesena. Sabhuku ndiye anopa vanhu pekurima pekugara. Saka pamwe muri kurwisana. Sabhuku usati amubvunza. Sabhuku akazotaura kuti gadheni harisi renyu hamusi kuona kuti munenge matopinzawo sabhuku mudare. Ipapo handiramba kuti gadheni akatopiwawo nasabhuku ndo akamupa sabhuku. Saka ndimbomirai timunhu wedu tingamupe masoko pamusoro yevadare sei muri kurima gadheni pamusoro yevadare vese. Inini chandoziva ndechekuti ndakapuwa gadheni nasabhuku. Handina kupuwa riri gadheni bangu. Ndakapuwa nzvimbo yakanga iri yakuiswa. Ikanzi nzvimbo iyi. Ndobva ndatenda ndikatora gadheni iroro. Mukati mekurima kwandandichiita vakauya vari kuti ndakapopota ndati ndakapopota ndakavati hande kwasabhuku. Vakati handiende kwasabhuku bangu. Vakati ndiri kuuya kuzosima zviro zvangu pamusoro pezviro zvangu. Vakauya zveshuwa vakasima zviro pamusoro pezviro zvangu. Vapedza kudaro inini ndakabva ndangoenda kuna sabhuku kuti sabhuku nzvimbo yamakandipa iya vazouya vakasima zviro pamusoro pezviro handisiziva zvakambomira sei ndimai muchapupira. Vakati ngavapupira wacho ari havamai muchapupira. Munhu akanga murume wacho ari murume wenyu aripo. nemurume wangu akashaika. Gadheni ndere Mukwasha. Saka ndere Mukwasha wenyu. Ari kuti Mukwasha aripo kwamutari. kumusha kwaanogara. Anogara kuBotswana.
Kuanoita garden kuno. vakanga vaine stand kuno vachibva vambonetsana asi zvavanga kudzikisana Kana muri kutongesa munhu asiri wemunhu. aiwa vane stand kuno But hamusi munhu wane stand. Harisi garden reyi. ndere mwari awa hawasifana kwari muno mudala manzwa matesitandukita gadheni awa rinenge vari kuti ndiri mwana wavo handizi nemukwasha vanhu ava vachagara muno kana takamboenda vachadzoka awa minda yemunomu inopiwa neinozi kingship kana kuti paukama kasiyaka patona sabhuku kana magadheni handizve saka gadheni remwana wenyu kana akatorwa awa wasungiswa imi munoenda munotana sabhuku necommittee of saving sabhuku necommittee of saving kana yaramba moya kwamambo musingawasungise kuti muchipa chichemo chenyu kuti sabhuku andipa gadheni akaritora awa vari wrong kuti titombotonga muno mudare nekuti tiri kutonga munhu akapiwa nemerit kutsika zevanhu handizve toda gadheni sabhuku kuti rima izvozvo chete haisi muhosha nekuti wabva maoko masabhuku hanomboita minda makombo awo hanombonobata semunhu ari illegal munhu ari bva Saka ndenda bvunza kuti murume wenyu ari murume wavo anofanirwa muri kutaura zvino saka ndenda bvunza kuti murume wacho ari timubvunze kuti anoita here negadheni risiri rake because kana muchigara machiduku imimi hamugarimo. ndinogara mumangu gadheni riri ndiri ndakarisiyirwa nemukwasha achiti fanira urimai ndichadzoka Maiona kwairi kuenda nyaya dai matonyarira muri saka ndisingati kuti tisvike ikoko because tinomboda kukunzwai kuti muri kuzoona sei. Handiti imi muri munhu wechitatu pagadheni, mukwasha wenyu, mwana wenyu, imimi hamuna chirwa. Uyu ari kuti ndakapuwa nasabhuku direct. Tibvunze sabhuku wacho ipo pana. Munoda here kuti tibvunze sabhuku? kana zvichibvumirwa samambo kuti munhu anopiwa gadheni sirake mubvunze. pamusoro yemambo Maakutaura mbomera. Maakutaura zviri. Mataura kuti saka hamutonge kana muda kuenzaniswa tinoda vanoenzanisika. Noti kuti maakutonga isiri. Imi hamufanirwi kutonga chinhu chisiri chenyu. Hamuna uchapupu hunotidaurira kuti uyu haasi muridzi wegadheni. Dai mwana wenyu kana kuti mukuwasha wenyu ari apa ari iye ari kuti gadheni nderangu, handimanzwa ndichibvunza kuti mukuwasha wenyu anogara mambo ipapa handirambi kana muchiti auye anouya anogoya opuwa gadheni kusiri kumusha kwake. ane stand kuno Iye mukuwasha wenyu. saka ndai ndiri kwachiduku ndikati ndiri kubocha ini muone kubocha iye ari nestenesi anonzi ani? anonzi Ani? Onias Gwizo. akatsvaga stand kuno Chimira iti mungati rambe vile sabhuku chiduku. Pamusoro yada mukwasha wava akauya ngati kuma 2018 achitsvaga pekugara, ndikamupa pekugara anobva kubosha kumaketi aine mwana wevava 2020 mwana wava akaramba murume aramba murume wakaya kumba kwangu nekwaishanda murume kwaimboshanda kwaagwizo vakauya vakati ngatienzanise vanhu vakaramba vakatora nhumbi dzake dzese dzitori mumba mavo. Mukomana uyu aona kuti zvamuomera apedza mwedzi ari pasina chekufunga kana chekuita akauya kwandizva ndinda kuenda aibva aenda zvachose. Mwana wavo ari kubotswana toshamisika kuti ava vari kuti vane gadheni iripo vanhu vacho vakatorambana kare kare, umwe atori kubotswana umwe ari kwamutare kwaari kutodhiraivha kunene ndakatomuona futi lazima kwamutare
mwana mukoma kazvauzore achatodara nemwana wakatoramba saka takaona kuti hapasina munhu mudziyo mushati ndakuenda uyu mwana wavo akushanda kwaari kushanda ndo akanotogara nemhuri yacho nepropati yese yemurume yakatutwa ikaenda kwavari saka ndakatora gadheni kabva ndabva hangu nekuti harisina saka namhangara kunokunzana mukwacha akanditendai amhangara kudare kunokunzana nekundina ndakasiwa pagadheniro mandwa kuti mukwasha nyakaoneka sabhunda kwenu iye achiramba handiti maodhinabrasa ari kuti ndifonerei kana zviro zvaakutaura hati ari kuti ndifonerei ndomufonera kamonzwa kazvaanotaura handisabhuku wacho iye akangouya kana mati auye auya akupura nyaya yake anouya kana mati anouya ngauya asi pari zvino enda mutogara kumba kwenu musadisturbe uya akaritoshanda mugadheni make regai ndimufonera auye itati iye zvino imandogara kumba kwenu musadisturbe uyu because uyu munhu anochengeta vanhu munzvimbo ndisabo mambo haachengeti vanhu mambo anozotomirira zvopane kwaishe zvabva kuna sabhuku zvozoya kwaishe zvozoya kuno imi makaita mugurisirwa kunanga kwamambo makadaro manje nyaya hamuzoinzwisisi saka regai ndimufonere iye anouya chino mambo hatisikuziva kuti haana kudyara iri mugadheni nemajehovha neuyu auyo ari kutosakura kandi akaona andisakura vakauya vakasima pamusoro pembeswa dzavo hapana here chavakaisa chimugadheni imomo vakasima achibage saka imi mamuti bakana munhu hajaraka mimoyara motomira kuti nyaya ite zvakanaka iyo iyi kuti akakohwa manje nyaya ichitaurika musi kuti asarini kana kuti kurima saka ndisabhuku ndopataisira takumirira pamoya anogouya kusuku asingagari anouya unoziya nyika ndeuyu ari kutadza kuwirirana nemi achitadza kuwirirana neiye makaita sei henyu kuita sei hapana